No network. Aiwa, uyo angomira mira. Ndosaka ane nungo. Ndosaka achinzi ane nungo. Shationa shati kutanga kuita basa shamwari hamene kwaangaenda. Wonderful, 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 wonderful. Azoona kamera pa. Mabasa ekuita, totoda basa. Basa ekuita ka. Tema miti. Aya, but Azokuona kamera. but angariburitse contract iri handi Comrade Gudo. Ah, comrade vakaenda kunoita rimwe basa. Aiwa. Saka zvangu zvakanzi tiite take off. Saka it's the same company. Vakasiya vakanya mahumbwe panapa. Ah, Ndotaura chokwadi. Comrade vakaisa. Tikada kuti titaure nezvavotoita zanike takuwa. Aiwa, ndo zvakaitika. Ndizvo. Comrade vakasiya vaita basa rakanaka still. Because Ndo vakarova kumoko. ndo vakarova kweso. Tatuchinja Bata basa. kungogadzirisa. Taimbofamba tutu. Takuwakavaka zvedu. Speed inofanira kuinda iri shoma. Takaona tikaramba tichimwa tutu hazvibudi. Taura izvo. Plus mbatutu iyoyo inoda kuti kana uchiinwa futi ka woishandisa yobuda. Kitsa chi? Kitsa. Kwete ngogara wangoistoka, unoita kamwe kamunhu kakaora ora, so kakuti chakuona munhu akada kuslida so Hazvizobuda. Very easy kuwa. Ndozvatakutoita. Unokuvara. Makatakuita zvirini we? Dhara, pese pataimwa mbatutu. Musi wataswera tichiloda nhingirire, tichiloda chibage nekuburusa, but mari yandakapiwa ndakufara nayo. Clinton, 3 tons loading and offloading, tikapiwa $5. Kudiwa. Apa pazasi apa pedu apapa. O, apa. Ei, ndakavafunza kuti asi mari yachona iyoyo muri kutibhadhara dhora 50 paload, kuoffloada nekuti offloada, nekuloada nekuoffloada, ndaida kurwa ipapo. Apa apa mupo mari apa. Apa papa pevabereki. Community service. Pangofana pamba apa. Padeni. We don't disclose payment for security, but pa PGHQ. Pa PGHQ. Head office pedu. This is Ndo pa head office yembatutu. Yeah, ndo pa head office pedu. Panofanira kunaka. But nowadays, for health reasons, some of us are no longer drinking. But Apa, alright. as time goes on, Dambotora. fit shape. Pambotora tine kana Old mbatutu habits yacho. die hard. Tine kana mbatutu. Akakarwa nembatutu apa, akangomira akazotomboita basa. Ah, very good. Wagona watondibvunza. Inisha, ini nditori munhu atori nditori bo. Nditori bo. Toro akabasa, bata kafoshoro. Ah, nditori bo. Bata kafoshoro. And why? Ye. Why? Haubate foshoro, handiri pa PGHQ here munakisoka? PGHQ yei? Apa headquarters. Aiwa, kuna kuramba uchingoramba uchingozvidzikisira PGHQ yembatuti iwe. PGHQ yei? Saka iwo haite izvozvo. Aiwa, aiwa. Ah, no, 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 no. Handitori bo zvekutoti handitodi kana kuti splash yemadhaka isvike pandiri, aitomboya pandiri. Hazvitione munhu asina simba zvaari kutaura mukomana. Hazvitione munhu asina simba zvaari kutaura. Simba ikoiko ndimurove nefoshoro, ndiona kuti anodzorera. Zvinoda power izvi, zvinoda power, wanzwa? Shanda, shandai. Uyu anogona kufoshora, timupe. Inda asingade kushanda. Inda asingade kushanda. Ameno pamwe pamwe ane mari. Intention. Uyu pamwe ane mari. Yeah, man. Ndosaka mabasa edu asingabudi. Baba basa pedu. Umushora ipapo. Shora mabasa. Kudarwa kukanganisa manje. Yeah, man. Flight mode. Flight mode. Vahospital vakavhara, vanobva dzikozvo. Kari kushora basa, kari kushora basa. Yeah. Flight mode. Ndatakurwa kubva uku. Indege yanditakura. Ndandisvika kusvika. Aiwa, iwe haudi kushanda ka, pakusidiwa nanungwa. Saka unoda Iwe, kuzodya mari yedu. inini I don't do Saka unoda kuzodya mari disordered yedu things. yemadhaka iwewe. Vanoda kuzodya mari yemadhaka. Handidye mari yenyu with whatsoever means. Ko madonza gate, madonza gate ko. Adonza gede zvani. Ah, gede adonedzwa. Pakaso. Ah, musati- Ada kuzodya mari yenyu yemadhaka. Aiwa, ah, iyi haidye. Mari yemadhaka iwe unoshanda nechiko? Unoshanda kupi? Unoshanda kupi? Paunoshanda iwe. Eh, tondo. Eh? Handiite izvozvo. Kazifamba pana kangwa ndinongoya vanhu ngobatsira. Ah, ndodaidzwa ndouya. Aiwa, mese mudangocleana maspoils enyu chete. Mucleana maspoils. Sha, manditaure, besides mavideos kana kuti chii kana kuti chii, I live my life alone. Ndorarama upenyu hwangu ndega. Like a candle. Eh, my hands are like candles. Wagona ingwana. Kuda kurarama unge shiri. Iwe, iwewe kana uchararama unge buffalo. Kuda kurarama unge Do shiri. the buffalo life. Ike ndikubata madhaka Eh. kasha. Inini maoko angu anoona ndakaisa maoko angu. Iwe, Iwewe nezuro hauna kundimhoresa iwe. handinene kumhoresa. Tenderwa futi. Iwe, Ndicho ndaseka ndicho. ah, utori faniwo. Unotori unotonisekedzesa. Utoratidza kuti uri kumashure. Eh. Unotaura kuti yo inini at 39 ndokumhoresa iwewe at 35. Ndosaka ndiye ndisina bhawa. Ndosaka ndisina kubhuroka. Iwe wakabhuroka noti uri Bo, ndosaka yo munhu ane makore akawanda kupfuura mwana mudiki. Ndosaka Why yo uchitifollowa inini kanya uchititengere madhaka. tengere tengere sikati tengere sikati. Why? Iwe, inini munhu anonditengera sikadzi munhu wandakakura naye, wandakaenzana naye. Ndikakona uchimwa doro rangu rine ndaka Iro riro rekumadhaka rachona irori. Rekumadhaka andi andi. Wakurova bhutsu mina. Usa usa attempt. Iwe, handitomboya padhuze newe. Ngozi wewe report. Kanda. Shit, munani? Ana 2. Vasina kuendeswa kuchikoro kana Kana umbotenga kana ECD kana bhuku kana cover. Eh. Ndadaro. Tuka zvozvo ndatodini. Asi ngori chingori chimunhu chimurume chibaba chakangoita vana. Kana amai vakazopakurira sadza udye. Wakambomutekera porridge iwewe. Ndomutengera mwana wangu. Saka tadiwa ningirikini wakambomubhadharira school fees iwe. Ungoti ndiri kunzi pakaso nonzi pakaso nonzi pakaso. Sek. Ah, it's nature. Ah, izvo zvinonaka izvi. Siyana nezvi chibva panapa tichapedza. Ah, iwe. Kurova nekuti muri kugadzira simende yanga. Ah. Nobhole ndiona vakomana. Fana kuita izvo mani. Basa basa so. Panapa. Takodhiniwa manje wozwa kuti tichishanda basa redu zvakanaka. Ndowatanga kutaura shit. Palife atifana kungoita zvinhu pasi. Iwe ndowatanga kutaura shit. Ndanditi good afternoon, good afternoon. Zvanzi ngori simple. Asi kana iwe watanga kuda kutaura the negativity, ndopinda. Utsika bora. Utsike futi wakambotsika. Eh, kuita sei? Ah, bvechatsika mausiku apa. Aiwa ma hazvisi Asi thank you Wamatsangura. Mwari ngaakuropafadzei Mabasa emaoko. basa. Asi kundiona wakabata kape munhu kukika muromo. Kika muromo iwe. Inini manje handikike. Ndazi. Handikike. Aiwa, chibo enda panze usade kupfunyura vanhu. Ndapuwa moto. Unozotsika, ona ona ona. Aiwa kani, it's natural. Apa vada mwoyo mvura.